Wakaguma rini kuita munyengetero wekuti unonyatsonzwa kuti pana someone ari kuteerera kune rumwe rutivi, zviya zvekuti hausi kudzokorora manzwi aunotaura nguva nenguva. Vazhinji tinovimba nemunamato but in a theoretical form. Tinovimba kuti Mwari anotinzwa doctrinally. Tinovimba kuti munamato unochinja zvinhu in principle, asi gepi riri pakati pezvandinobhilivha mumunamato nezvatino experience mumunamato rakakura. Lesson redu remuzuva ranhasi, prayer warrior. Memory text tunoiwana kuna 116 dzamapisarama vhesi 1 na 2 inoti, ndinoda Jehovha nekuti anonzwa inzwi rangu nokukumbira kwangu. Zvaakarereka nzeve kwandiri, ndichadana kwaari mazuva ose. Pavhesi iri munyori ari kubhilivha kuti anzwika naMwari, not because theology inotaura kudaro, but because pane relationship pakati pemunhu ari kunamata naMwari. Nokudaro response inouya because of love, not because of continued prayer. Mulesson medu mune vanhu vatatu vakararama in different times, vakararama in different, vakanamata in different ways. Vanhu ava vanova Daniel, Enoch naMoses. Asi pachinhu chinovabatanidza varume vatatu ava ndechekuti vaiziva wavaitaura naye. PaSunday tinobva taenda pamusoro wedu wenyaya unoti faithful Daniel. Daniel akapambwa kubva kuJerusarema ari a teenager, akapambwa ne the most powerful city yaiva Babylon. Vakamuchinja zita, vakamuchinja newardrobe yake, but padhaiti akaramba kudefile his body achidrowa a spiritual boundary. Zvino mambo Nebukadhineza wakaita hope, akadzikanganwa, akashedza vachenjeri vemunyika yake, vakafeila kumuudza. Zvino pakaitwa a death decree yekuti vese vachenjeri vaurawe kana vatadza kuudza mambo hope dzake. Izvi zvaiincluda Daniel neshamwari dzake. Zvino Daniel neshamwari dzake vakakumbira nyasha pamberi paMwari. Havana kudhimanda kana kuclaima vachiti iright, but vakakumbira dziri nyasha. So isusu vana vaMwari kana tichinamata tichipfugama, ngatiende kuna Mwari sezvakaita Daniel, tichikumbira. Kunyange Daniel aiva akatasana nerufu, akaita zvekukumbira, Mwari vakamunzwa, akaratidzwa hope dzaive dzarotwa naNebukadhineza. After that akanamatazve achitenda Mwari, not kucelebrate but kutenda kuti munamato wacho wainge wanzwika. Chinzwa kuti akatenda pavhesi ripi? Daniel chapter 2 verse 20 na 23. Daniel akapindura akati, zita raMwari ngaritendwe nokusingaperi-peri, nekuti uchenjeri nesimba ndezvake. Ndiye anoshandira nguva nemisi, ndiye anobvisa madzimambo nokugadza madzimambo, ndiye anopa vakachenjera uchenjeri nevane njere zivo, ndiye anozivisa zvinhu zvakadzama zvakavanzika, ndiye anoziva zviri murima, chiedza chinogara kwaari. Ndinokutendai nekukurumbidzai imi Mwari wamadzibaba angu, makandipa uchenjeri nesimba, makandizivisa zvatakakumbira kwamuri, nokuti makatizivisa shoko ramambo. Daniel paakapiwa mhinduro haana kuwana yatinotiyo peace kana kuti zororo kana comfort, but akanamata. Izvi zvinoshowa kuti pane relationship pakati peanamata neanamatwa, noti kuti paitwa crisis management yekuti paitwa death decree, but yanga iri nyaya yerelationship. Pane zvakasiyana zvatinozoona apa pavachenjeri. Vachenjeri vakaratidzira kuna mambo vachiti, no, zvamunokumbira izvi hazviwanikwi muvanhu, hakuna angazvizivisa mambo, asi vaMwari vasingagari muvanhu. So panapa tinoona kuti vakaradhiya vanoona Mwari ari a separate entity yatisingakwanisi kusvikira, inokwanisika only kana taita a correct ritual. However, Mwari wedu manje anodzika kwatiri, haamiriri tikwidze kwaari, anotaura kwatiri zvakavanzika. Zvinobva zvashova kuti a religion ndiyo inoti a divine is distant, tinofanira kushanda kuti tiite through up, but relationship manje naMwari inotaura kuti God anodhisenda kwatiri, anodzika kwatiri isusu kana tichinge takumbira. Kwamakore mazhinji Daniel akasevha Nebukadhineza, Bhelshaza naDharius. Vamwe vakamuitira shanje, vakamutsvakira mhosva, asi vakamushayira nekuti murume uyu aibata nekutendeka. Zvino vakabva vati rega tiite runyoro runodhimanda kuti vanhu vanamate only mambo, hakuna mumwe Mwari achanamatwa. Daniel chapter 6 verse 10 inobva yati, zvino Daniel akabva akati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo,
akapinda mumba make. Zvino mahwindo ekamuri yake akanga akazarurwa. Achitarira rutivi rweJerusarema, akapfugama nemabvi ake katatu pazuva akanyengetera nekukumbira Mwari sezvaaisiita. Daniel paainamata pa aisazviita to prove a point, but ndo yanga iri custom yake, ndo wanga uri mugariro wake. Haana kuchinja mapfugamiro, yaitove a daily routine yaaiita, zvekutoti kungosiya zvekunamata zvinhu zvake zvese muupenyu zvaiondomoka. Aitarira Jerusarema because mumakore apfuura Solomon paakavaka temberi akaisa munamato kuna Mwari kuna Kings yekutanga chapter 8 verse ya 47 to 49, kuti Mwari anzwe munamato wemuIsraeri wese ari muupambwa anotendeukira kwairi. So Daniel paaitarira kumatongo waiva usiri undorerani, but aitarira tariro yakapromiswa Solomon naMwari paaivaka temberi. Daniel ainamata mangwanani nenguva dzemauro, ndidzo nguva dzadziri nguva dzemupiro. Zvino aibva awedzera neimwe nguva zvekare nemasikati zvichikwana katatu pazuva. Iyi yaisangova a habit but a hope, sezvo Mwari vakapa promise kunyange temberi yacho yainge yave matongo. Saka isusu tine reason ipi pakutadza kwedu kunamata zuva nezuva, kashoma kacho kanova katatu? Nekuti Daniel aiva ari gavhina, aiswera ari busy, aiswera ari kubasa, but aiwana nguva dzekunamata katatu pazuva, kunyange shumba dzaive dzakamumirira. PaMonday tinobva tapinda pamusoro wenyaya unoti posture of prayer. Panapa totaura nyaya yekupfugama. Sei tichitaura nyaya yekupfugama? Kupfugama kunotaura kupfugama, muviri wako unenge uchitaura mamwe manzwi anogona kurema kutaura nemuromo wako. Acts chapter 20 verse ya 36 tinoona Paul akapfugama. Luke chapter 22 verse ya 41 Jesu akapfugama. Acts chapter 7 verse ya 60 naStephen paakatakwa nemabwe akapfugama, zvichireva kuti kupfugama kunodiwa in serious circumstances. Kuratidza kuti hausi iwe uri in charge even uri murumu mauri. Unotaridza kuti ndiri pano pasi ndinozvininipisa, wandiri kutaura naye ndiye ari kumusoro. Paunopfugama ndizvo zvazvinoreva. Zvekare unogona hako kunamata hako wakamira, wakagara kana wakazvambarara, Mwari vanonzwa, asi kupfugama kuri so special. Saka panapa shoko raMwari rinogara rakatisimbisa kuna vaTesalonika vekutanga chapter 5 verse ya 17 inoti rambai muchinyengetera. Saka ngatirambei tichinyengetera, kunyange takamira tiri paassembly nevana vechikoro, kunyange tiri pamasingi tichisuka maplates, shoko raMwari rinotikurudzira kunamata. Kunyange wakagara mumotikari mako uchienda kubasa uchidhiraivha, unogona kunyengetera hako. Tobva taenda paTuesday inoti Enoch walked and talked. Tabva kuna Daniel kwatakaona kuti Daniel ainamata katatu, kuseni, masikati nemanheru, zvinoshowa a discipline. But panapa taakupinda panyaya yaitwa naEnoch. This is something chakatiomei, kufamba naMwari. Genesis chapter 5 verse ya 22 to 24 inotaura kuti Enoch wakafamba naMwari, haana kuona rufu. Vabereki vake anova Enoch uyu vakamutangira, even madzissekuru ake akafa, asi iye haana kuona rufu because aifamba naMwari. Aigara kufamba naMwari ichitova tsika yake, huri ushamwari hwepedyo uchitova muraramiro wake. Tikatarisa kuna Genesis chapter 3 verse ya 8 inotaura kuti Mwari wakafamba towards Eve. But kuna Genesis chapter 5 verse ya 22 Enoch akasarudza kufamba naMwari. Bhaibheri harina kuti akasiya nyika, haana kugara kusango kutotiza vanhu, but aitove munyika achitova baba vevanakomana nevanasikana vake, achirarama munyika even though nyika yacho yanga iri so violence. Zvakadaro akafamba naMwari, haana kutiza nyika yainge yakaipa kudaro, akararama mairi. Why? Nekuti aifamba naMwari. Genesis chapter 6 verse 5 inotaura zvayo kuti Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzavo nekufunga kwemwoyo wavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose.
Jude verse 14 na15 inotudza kuti Enoki wakaprofitira vanhu rutongo rwaiuya kwavari nokuda kwekusada kwavo Mwari. Zvinoreva kuti Enoki waiparidza zvaaiwana kuna Mwari apedza odzokera kuna Mwari. Yakange iri pattern, ainodirirwa naMwari iyewo odirira vanhu, aitaura navanhu odzokera kuna Mwari, aiparidza oenda kunogara pane runyararo, aidirirwa odirira vamwe. Ukadirirwa usingadirire vamwe zvinoshisha zviri mukapu, uye ukadira usingadirirwe naMwari zvinopera zvinopwa. Aitaura ondoteerera Mwari, aipiwa naMwari kupawa, aiita a private communion naMwari uye oita a public faithfulness. Minamato yaDhaniel inoratidza discipline, kunamata katatu panguva dzakatarwa, pasame spot, pasame window. Asi minamato yaEnoki inotaridza ushamwari hwepedyo. Mwari haadi 300 years dzeminamato, asi unofanira kufamba naye in the same direction. Pana Daniel tinodzidza kuti aienda pasame window, aipfugama namabvi mamwe chete iwayo, Mwari ari mumwe chete, ichitove tsika zvokuti kurayiwa hakuna kugona kuvhiringidza tsika iyi. Pana Enoki minamato yaiva lifestyle zvokusvika pakufamba naMwari in same direction. So minamato haisi yekuita kana tichida something, but tinoita nekuti Mwari disciplines us nemawiro atinoita kwaari, uye tinonamata because of ushamwari huri pedyo kana waramba uri muna Mwari. PaWednesday tiri kutaura nyaya yaMoses. Moses aisa maneeds evamwe before ake, aikumbirira vamwe, aimisidzana dzimwe dzenguva naMwari pane mamwe majudgments, achishumira zvekare nekuchemera vana veIsraeri kuna Mwari. Exodus chapter 33 verse 11 inotudza kuti Mwari vaiuya kuna Moses every day. Numbers chapter 12 verse 6 to 8 inotudza kuti Mwari anotaura namaprofita ake mumavisions nemuzviroto, asi kuna Moses aiuya directly. Zvinoreva kuti friendship yainge yakasimba. Friendship yakasitangira papi iyi? Pa40 years dzekufudza makwai, 40 years dzimwe dzekulidha nyika yevaIsraeri yaigara ichikomblena, ichipanduka nguva nenguva, vachitesta patience dzake kusvika palimiti yekupedzisira. So friendship inobatanidzwa kana kuti inokura munguva yekutambura, not mucomfort zone. Exodus chapter 32 verse 4 vanhu vakaita chimhuru chegold apo Moses ari pamusoro pegomo achitaura naMwari. Then tozoona pavhesi 10 yacho Mwari akabva apromisa Moses akati iye ndaakuparadza rudzi rwevaIsraeri, nditange newe ndoita promisi newe. Asi Moses akazviramba izvozvo, akati zviri nani mudzime zita rangu inini mumabhuku enyu pane kuti muparadze vanhu ava. Kunyange vanhu vaiva vari rebellious kuna Moses, asi akavamiririra. Zvino Moses aburuka mugomo akaona the same vanhu veIsraeri vamiririra kumusoro kuya vakakomba chimhuru vachitamba vachiti ndo Mwari akatibvisa muIsraeri. Asi zvisinei, Moses akakumbira zvekare kuna Mwari, akasacrifice upenyu hwake husingaperi, all out of love. Ndoya tinoti self sacrifice sezvakangoita Jesu akauya kuzofira mhosva dzaasina kupara. Tikaenda kuna Exodus chapter 33 verse 2 to 3 Mwari akabva atungoti no, imimi vanhu veIsraeri ngavachingoenda havo, chatumira vatumwa. Asi Moses akazviramba, anoti zviri nani kugara hedu murenje muno pano kuenda tisina imimi Mwari. Saka minamato haifanire kuva yekuda zvipo kubva kuna Mwari, asi ngaitsvage zvidiso zvaMwari. Utano, kuwaniswa, zvipiwa, kubudirira neruchengeto zvose zvakanaka, asi chakanyanya kukosha zvidiso zvaMwari. Ngatigare tichikumbira uvepo hwaMwari, kuti Mwari ndiratidzei kuti muripo uye fambai neni. Exodus chapter 33 verse 17 inoratidza kuti Mwari aiziva Moses, kwete kuziva nezvaMoses. Moses akakumbira kuona Mwari, iye amboona gwenzi raipfuta, akaona maplagues akaitika muEgypt, kupatsanurwa kwegungwa akakuona, mana yakanaya kubva kudenga, shongwe yemoto achiona, akanosangana naye paMount Sinai. Iye akaramba achikumbira Moses akakumbira glory yaMwari, akapiwa character, kuregerera, kutendeka, kupatience, nyasha netsitsi. Chiso chake chakazoglowa.
zvoreva kuti minamato hauchinji badzi karikita sechinja chimiro chemunhu. Aron naMiriam vakashora authority yaMozisi vakataura zvakaipa pamusoro pake, pamusoro peauthority yake pemudzimai. Vakabvunza zvekare kuti ko iwewe sei Mwari vachitaura newe? Tinozoona kuna Numbers chapter 12 verse 18 kuti Miriam akabva arohwa nemaperembudzi. Asi zvisinei, Moses akakumbirira Miriam kuti Mwari vamuregerere. Saka tinongoona panapa hama dzinodiwa kuti Moses aisa upenyu hwake palaini achida kusevha vanhu. Saka panapa tiri kuona varume vatatu ava pavainamata, pavaipinda pamunyengetero. Tinofanira kukupa varume vatatu ava. Kuna Daniel tadzidza nyaya yediscipline paprayer. Aiva nefixed time, fixed place, aine fixed posture, achipfugama nguva nenguva, zvichireva discipline. Enoki aiva nelifestyle yeprayer, achifamba naMwari in every time muminamato. Moses akaratidza course of prayer, ainamata on behalf of others. Daniel zvekare minamato yake yakaita outlast maempires. Death decree akaiswa asi akaramba aripo. Enoch akaita outlast a lifetime, haana kuona rufu, akangobva paanga ari akachinja location akaenda kudenga. Nesuwo minamato yedu tikaramba tiri pana Mwari tichachinjawo location tibva pano pasi tichienda kudenga. Moses akachinja history, akakumbirira vana veIsraeri kuti vasaparadzwa. Nesuwo vana vaMwari ngatikumbirireyo kunyange vanotitadzira nevanotadza kuti Mwari achinje course of action towards those people. Tinoona futi zvekare panapa Daniel akamunamata akapfugama pamwe chete neshamwari dzake. Kunamata muri vazhinji kune simba, saka ngatikokeranei vana vaMwari tizonamata pamwe chete. Enoch akafamba naMwari, nesuwo nguva zhinji ngatifambewo naMwari. Moses akamira pakati pavanhu naMwari, nesuwo tine hama dzatinadzo mumabasa, mumafamilies, mumakereke, ngatimire pakati padzo naMwari tichivakumbirira. Mwari anotiitira zvakanaka. Tikanamata nenzira nhatu idzi sezvakaita varume vatatu ava, Daniel, Enoch naMoses, kutaura chokwadi minamato yedu inomeka sense, uyezve mubvunzo wekuti tinganamata sei unobva watopindurwa, uyezve tinobva tava maprayer warriors. Ngatisanganei next week nenguva dzimwe chete tichingoonesana zvinenge zviri muchidzo chinotevera. Mwari akukomborerei.